Hi guys, welcome back again to our channel. Tadzoka guys nedzimwe nyaya dziri kutenderera pa social media. It seems vanhu vakawanda vana kufara nazvo zvakataurwa naHoly Ten kuti Holy Ten the father of Zim hip hop. Na Voltz naye wataura kuti manje tese tikaita zvetuma drama zvinozobuda here, achipindura Holy Ten zvakataura. Asi varipo vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Na Vines ataurawo achidedzera kuti Voltz imba tikunde Holy Ten, asi vanhu vamutuka vati kuna Vines iwe chimbonyarara wakapera kare. Asi pane mastori akawanda achitaurwa nevanhu, vamwe vadedzera kuti imi muri kuti vanhu vafe nenzara here vakasatukana. Aripo mumwe ati Holy Ten anoda kungosiwa akadaro nokuti problem yake one anogona zvisingaite. Saka vanhu vataura zvakawanda, vamwe vati iwewe usaita zvemadrama kuti zvibude vachireva kuna Voltz. Saka vanhu vataura zvakawanda, vamwe vati kuna Voltz wakadi kuzvitaura nezuro wakuzvitaura nhasi asi wakanga usina data here. Ndo nyaya iripo guys. Vamwe vati siyana nazvo izvi zvinokunetsa nekuti Holy Ten muhombe kudarika iwewe. Saka it seems nyaya yacho iri kuenderera kure. Vamwe vadedzera kuti ukuda kunzi wataura here mudhara kuno hakusi kwako, siyana nazvo izvi hazvisi zvako. Ndo zvataurwa nevanhu vakawanda. Saka I don't know kuti mimi guys kana makatarisa munoti kudi, nekuti Voltz naye apindura nyaya yacho, of which naye Holy Ten akambonyora amshoma rimwe zuro achitaura nezvenyaya yacho achiti Voltz mufana mudiki chichi. Saka Voltz naye apindura achidedzera kuti zvemadrama inazvo handizviite zvakadaro. Vanhu vakadedzera kuti apa wataura maturity. Saka I don't know guys kuti munoti kudi, because it seems vanhu vakawanda varingoipindira nyaya yacho. Na Voltz apindira, asi vamwe vadedza kuti aiwewo mufana iwe uri mudiki kuna Voltz chimbodzika, uri mudiki kuna Holy Ten chimbodzikama. Please don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much. I'm out.